the father, the mother of the house, Babana Mai Mafunga, food spirit that is so. Amen. 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7 from verse 3. 2 Kings chapter 7 from verse 3, and I'll read. Now there were 4 men with leprosy sitting at the entrance of the city gates. Why should we sit here until we die? They asked each other. We will starve if we stay here, but with the family in the city, we will starve if we go back there. So we might as well go out and surrender to the Arabian army. If they let us live, so much the better. But if they kill us, we would have died anyway. So at midnight, they set out of the camp of their Amarians, and when they came to the edge of the camp, no one was there. For the Lord had caused the Arabian army to hear the clatter of speeding chariots and the galloping of horses and the sound of a great army approaching. And they said, the king of Israel hired the Hittites and the Egyptians to attack us. So they panicked and ran into the night, abandoning their tents, horses, donkeys, and everything, as they fled for their lives. When the men with leprosy arrived at the edge of the camp, they went into one tent after another, eating, drinking wine, and they carried off silver, gold clothing, and hid it. Finally, they said to each other, this is not right. This is the day of good news, and we are not sharing it with anyone. If we wait until morning, some calamity will certainly fall upon us. Come on, let us go back and tell the people at the palace. Amen. When I minister about grace, not challenge at school, because it's part of my life. I just live by the grace of God. And that's why I'm going to get there. I'm going to so Bible tell me about before, Mangabani leprosy. Utaraka komba. Apana ipinda kana kubuda. So there was a siege. Yakakoze kwa Syria, kwa Samaria. Apana ipinda kana kubuda. Lani wakatamura shakanyanya. Uprofita ndo pata wa Israeli profita. Timangwana ni kwa hino. Ali ni solution. Bible noti usiku washo. Maruma anakutoa profita akitaura asidoa kashagwa nao na mwana. There are times yakuti tumekuwa unapozidi kwa shakataurwa, but God still wants to use you. Ndio kuti mprofita waka profita bakamunzi wabalikuwa wakatauta, but the 4 lepers they were outside the city. Ndio pelo ya ilapo kuti badele mosala ngale mukuta wano kanakuze. That law yaiba inoradza kuti vanhu avanenge vakashiba havafani kukontaminata vamwe, but Mwari ndobva afunga kushanda nevanhu vakashiba vasingagari chinokuta. Ndopadokwanira nenyasha manje ndokuti pane pamwe pekuti guta rekwenyu kumba kwenyu, guta rekwenyu maraini kwako uri type yekuti museko ravo havadi newe, havana kana basa newe, but wadiri kushumira manje ane tsika yekubuda pavanhu vari right vakangwara vakarongeka voda kushanda nemabalansi acho iwaya. Ndine varume 4 panapa vanga vasiri muguta rine nzara, ivo vanga vakadzikwa futi. Kosa hakuna chinhu chakaoma sekuti munhu amo imomo havakude, kune nzara muguta, but munzara iyoyo kune type yakamakwa futi munzara. Ndobva vanzi iri munogara kunze. So vakauya kuzokomba guta navo vari kukomberedza vanhu vari right vachisiya vanhu vasiri right. Zvoreva kuti vanhu ava vanga vaine leprosy, vaine silver yavainayo. That's why once vachiti tikadzokera muguta kuhama dzedu tinonofa mune nzara. Zvoreva kuti vakadzingwa nzara ndobva yarova vanhu vari right.
vasiri right ndobva vaburiswa kutenderedzwa nesireni. So muprofita waprofita mangwana nenguva ino varume ava ndobva vaita decision yandakada vakati tikaramba takagara pano tinofa, tikadzokera muguta kuhama dzedu kune nzara tinofa. It's better we move forward. Nyama vakatiuraya zviri nani tiende kudereni. Vakatisipa chimwe chinhu life. Kazhinji kacho Mwari une zvinhu zvaanoda kuti tidzidze kubva kudereni. But takavharwa mese kuti focus yako ngaive kuhama dzako chete. Hauna kuti pane nguva yekuti chibage chaiwanikwa kuIjipiti kuKenani kune famine. Zvoreva kuti vanhu vakasagona kuenda kuIjipita iye ari Mwari akapa vanhu Kenani. Any time yaakapa vanhu revelation to run into Egypt. So mindset yevazhinji ndekuti vakatoprograma kuti enemy yako hauna chaunowana kwaira, hauna chaunodzidza kwaira. Kuivana the example kuta Judges chapter 7. Mukomana anonzi Gideon akanzi kana iwe ndimuranda wako kura endai kukembe yemaMidhiani munonzwa kuti vanoti kudii. Hazvireve kuti mukembe kwezvairi Mwari vashaiwa a prophet or a man of God waanogona kushandisa. But Mwari vangokupa picture yekuti I can even speak through the mouth of the enemy. Gideon ndokubva aenda kukembe yemaMidhiani usiku akati vanhu vachipoporofita zvikanzi ndarota usiku chingwa chichiputsa misasa. Zvikati nemoja hakuna mumwe ndiGideon. Yet ukakombea munhu rinofure chingwa handifuna tiita protection yanga anoti akaiona kuti vaichoda kuti munhu waiporofita zvekutosvika pakuona kuti lofu rechingwa munhu uye akarota nekurota munhu akarota chingwa chiri kurova misasa. Mumwe ndokubva aitapureta achitaiwa munhu achisi chingwa. Kurati kazhinji kacho takakumborota chingwa tikabvunza kuti chingwa haimatibvunzandaisiya. Unosati kuti kana mombe unogona kuota mombe uchitorota munhu. Peter akadzivisigwa kumheze rine mhuka ichikafu kanzi handitike zvakasviba. Nyaya yange isine mhuka, nyaya yange iri kunoparidza kuna Cornelius. Kunati Cornelius airi kuzerukwa nenyoka nebere kugumbeze kadzivisigwa Peter. Aisema dreams ngarifure nepa. So varume avari 4 they are outside the cave because of leprosy. Leprosy yakauya sei kukembe kwaIsraeri, kusha kwaIsraeri kune muprofita waMwari Elisha. Uchamati Gehazi neimwe nguva wakateerera Naamani. Ndobva adzoka ine hembe, ndobva atakura chituko cheleprosy iye nehurye kwake. Saka leprosy haina kutanga yangowanikwa muIsraeri. Leprosy yakauya futi nevaSiria. VaSiria ivava vakakomba guta ndovangavaudza futi chirwere kuburikidza nakomanda wavo ainzi Naamani. But Mwari ndokubva vashanda futi neleprosy iyoyo kunotora futi dzimwe hembe. Hauna kupanzwa varume apa vakaenda kukembe vakasvika hembe dziriko kune zvekudya zvanhu zvakawanda zvasiyiwa zvinokuti kana hembe dzakamboudza maperembudzi Mwari anogona kushandisa kuti maperembudzi kunotora dzimwe hembe. Naamani paakauya kuzogeza kuJorodhani akateverwa naGehazi. Gehazi paatora hembe ndokubva anzi watora maperembudzi ndokubva ane leprosy. Kuti leprosy yakauya nekuda kwehembe dzatorwa kuna army commander weSiria Naamani. But apa pandabereka manje these 4 lepers pavakaenda kukembe yeEdeni vakasvikowana futi kuine hembe. Zvona kuti chatoshandiswa futi naMwari kuti vanhu avaende iproblem yanga yauya. Saka ndakabata Romans 8:20 painoti all things work out together for good. Zvona kuti kune dzimwe nyaya dzaunofunga kuti hadzishande hapana chinobuda. But nokuti wakatenda muna Mwari uchaona kuti dambudziko rako harisi dambudziko rako ndopakavikwa fevha yako. Nokuti maperembudzi awakatora ndomaperembudzi achaite kuti udzimwe muguta makakombwa neSiria. Pamuchasvika kukembe muchanowana dzimwe hembe. So these men they are staying outside the cave. Muprofita ndokubva aprofita varume vazvanzi usiku ndobva vatirega tifambe tiende kukembe yevaSiria yeEdeni. Ndakotaura ndichitanga ndikati there are times yekuti mindset yedu yanomudesignwa kuti Mwari anotaura nehama dzedu neshamwari dzedu. There are times that God will speak through the mouthpiece of the enemy. Alright. Saka Bible ichiti when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord
will raise the standard. Now, if you standard, it's not smoking no to a matter. You know, smoke no to a mouth. When you break the standard, you raise when the enemy comes, not your brother, not your sister, not your pastor, but when the enemy comes, the Spirit of the Lord will raise the standard. But whenever we have standards, I don't want to implement the coming of the enemy. You don't know what the man said. Can also say they will not tight. The only thing we have standards are just and also when you not tight, the thing and the street when the enemy comes, you are already nowhere. Ufunge chakata watu wa mbili na mpeni kudadiwa. Tangu wa smooth ya watu kudadiwa. Sababu wachi ande kudadiwa kwa watu wako ulikuwa ni fumo shungu zisizo mpeni. So this day they wakataka kufamba wachienda kukembe. Enemies. Well, there are times they put the enemy the breakthrough. Enemy the breakthrough. But almost once can win the enemy life there are times they put your enemy doing this standard in so they are moving, but she not towards the cape of the Syrians. Bible over that, and God caused the sound. No, Valant was saying we are one, but you are very weak. They were hungry and they were sick. But the sound, you present when I am spiritual realm, is some human chariots. So, army, the one trained soldier, I'm trained of this sound. You must verify where the sound is coming from. Abuna soldier, I have to that soldier, I want that one is baptism. I want what it is the age of Abasi. But when I come on to the soldier, I see any systems in army. One will speak and now is sound. And the one sound is if my chariots. But I want to show you one picture. But when I try to find out when I'm to get sound, they are not away. But you are not away. We just want to my sound. But we stop the sound. I want to read it. No matter what the sound gets, you don't move. Guys, I don't know. Uro wake ukaita nyore. Nikuda kuti wamwelese vanhu vakafa muJeriko. Iye akasema hivi. Vamwe vari kufire vakararama bedzi haaroreki nokuti vanoziva unhu hwake. Vakaroti Rahabhu chaima chifere. Saka dai vakaita munhu akarora Rahabhu mutsano wasara. Nova inovaudza kuti kana masvika munzvimbo munamvunza. Munotitana mukozo dzimwe. So there are two things that you take. What minute Jamie and my God, I see beauty days. What's the beauty? Was never someone 2 months and never did it. So, I'm asking this young Maria to be wow. Why would you Maria? I'm not joining our passive. Why want to apologize the healer? But the Bible puts in our family and miracles. I don't want to but I know my results. I still only very time in the miracles. I don't know understand that you couldn't bring a shot of one. So, put you challenge the army when I'm near of God is not on your side. Because you might have found that today, but I've realized with the money of the Mara, so that was not that man is out of the eye. No one Sunday result, you only shut up the money, many time young. Who value him a soldier, it is about winning. But you are aware of farm, I'm sure their place was very strong. Bano wala, bani zara. Mwali anakuwa package. Mwali anakuwa simple na kuwapa shwari zikidini ndani. By far by their own pace. Mwali baada mkembieni. Ndio akonzera kuti land we. Kwete zvikufamba. But zvaanoda iyi kuti watisi. That sound evanhu ino yakashandiswa kuneswa mukembi. But Mwari create a sound. Sound here is when you want to create a sound. You want my enemies. So, what do you want to associate?
nokuti hauna kana saini wani yaunoona kuti unawo, nokuti unenge uchinenge kosi yako, une nzara yako, uchifamba zvishoma, but kuresult manje. That's why all vanhu vavakutaura kuti this is the day of good news. Takanyarara hazvina kunaka. Sei vari kuti zuva renhau dzakanaka? Vari kuandastenda kuti zvakawanda zvawari mberi type yedu inyaya yekuti kuna Mwari washanda pakati pedu. Hama dzangu maresults atinawo kana patinawo takamunyarara, tinotakura chituko nokuti hazvina kuitirwa isusu, zvaitirwa vamwe, but Mwari washanda nesu. So vanhu vakawana understanding yekuti ukona maresults akasiyana nawo haawani mberi type yedu. Let's read the next name, issue can marriage. One man. Kare defu watu inoshanda ni kuda beauty. Ndaka so ndi driver mtano chenda kwetu kudongosha watu fulani kuna china mado. Type ya ndakaona iko kwa isimu mba. Ndomono za tu beauty afshu. Awema kwa sababu iko kwa sababu. Ani sote wapeshi flipa tuone because bali iko pata haiti. Sasa tumekuwa tunaanza kunayo kwa mfano zote hata na shule chino. Maresults atina wewe jaya hawa asita ipiangwa. Aya bei yasha check. Aya asamba. What's my phone wakunge wale maresults aya doa siwa. Wale msamauri kwa msamauri. Wale kutono kwa wale katachi la inje wale tumema results. Mwayani sike kuti paone mwezisipo. Panzi kuyiwe zisipo. Sound ya zwomu kenu wa existed. Yangu kiyetwa na Mwari katika unzerete enemy. Otherwise apana pa imu papa time yusamba ainaka na ushai. So these guys were not aware that God is on our side. So tunaona kwenda kukupatia ukale Yesu kwa cross. Ajiti neno hilo ina saba katani. That statement is very powerful to me from soul. Kana Yesu ajiti Mwari wangu manisire. Iyo kwa shule kwa site namba ngati libawe. Ende baba watu confirm kuti ndiye mwana koma na wangu wandino this. But alina fundishwa anozitaurira imuno kuti mandisire. Uchaona kuti pa cross anga asina kusiwa. Pain ndoza inotaura kana wangu pain inobari zao kuti hauna manje zao zaita zvakanaka. But pain yapedza kubaridza maresults resurrection anokuudza kuti una Mwari anodarika kurwara, una Mwari anodarika rufu. Kana wamuita muguya wopa uchakudza pain yepacross kuti wanganinyepera kuti Mwari wandisiya, but kazokunda chinodarika chairwadza. In other words, just like across, children Baba Musi, in the Vanai. Chaita Musi, Vanai see Yatimisia, Vanai in the purpose. Purpose is to die. So Rabai are happy. Some Rabai it is advantage for purpose. So process Baba Musi, purpose, Shana Tivane, Yoti Kanawasa and Waponista, Baba Musa. And no man, you go and the challenge your face. Why, because my followers go to my name, I don't tell you what I'm going to say. Then you are only starting to heal situations in life. But there are times that you are moved away by our feet and shadow on shoulders. Testimony actually powerful. My results that you can put in power. I believe, I'm not a prophet, I'm an evangelist, but I believe that Samson was a same guy. Shaita mtu wanawapu, the Samson is simbaraka no makubi. Kuna watu wana mtapapana. You can imagine the more prosperity. What is Samson angari nima? Hapo tuzo no makubi kwa zilipo. Kana waka simba tuzo no makubi, tuzo kwa simba lito. But shaita mtu wanawapu kuja no makubi. Wewe zote kuja mashundo. Aba baba. Mas ao tentar
men, God was on their side, but they were not aware. When you were in the situation, you're working on my business. You can usually tell them that they were serious. I'm not breaking on millions. They were serious. They were talking about the fast in the prayer. Kind of open up goes of my serious situation. I said the God of Daniel. I looked at Daniel one man. The other time of being up embarrassed. More I saw that came with the teacher of being that. Because my enemies are one for what Schumann has said. When I told the Schumann, don't see how weakness to die. I can't change it, but still right to the center. So, for this situation, you only change. You only tell me when you go to Canamarico. Jean Chayani. Canarico, see how this is. These 4 men, Banizara, Banowara, but Mungai, I go to the large in my house, as Galati, but time down. I was not doing about what I said, time down. Yes, I get one of my book, and you are going. When you're left for the I see you are in a picture of that. I see you are in a picture, but I can type there. I love the song with the lady, my wife. What we want to know is my sister. But what kind of food I made, who will get on with your wife? The problem is, the labor, our chihuahua. But secret in the labor, Tashika Shipachi and Matiza. Saka labor was about to chop out of Tapushika over Snagan. The Sassy was the I always challenge my own on the world, and I only want to put out. When you always say that I'm going to say to them, when you're not 10 ways how to make it. You are not 10 ways down later. Why you have to wait up to sheet? I'm going to say, now we must get the 6 ways how to attract the Messiah, 8 ways how to worship Jesus. Zakeo kuoga tuone kwa. Ele kuoga tu kwa mama kwako utakuwa mpoka. Yesu akisakeo kuruka tiende mama kwako. Sasa anacha mtu utakuwa kama Yesu ndiye atokuletesa. These 4 men, but they just represent the first 4 books of the New Testament. Matthew, Mark, Luke, and John. You are out of apostles. That's why this is the day of good news. Good news is the gospel. In other words, these 4 men, one represent Isusu ile takao ya gospel ya Kristo. Sasa mali zao cha wana asikuita kwenu, alimuita kwake. Uchaona tena asili akaita basa makauva. Nina mato yangu haiko na kusikita na mshanda. Ndio changa bet is for ukabo kuti mnali aliba hapa ndini. You know what you will say, Panika, but you are the one. The choice you are going to come to Jesus. So, one in the one I want to understand. You are not just hating with land. I just say, President, what did you buy? As long as some money by about. Kama jina shukufa ipoenda mwana kusema uko ngana ni rote kusoro wewe. Wata kuna mdara mkatumba. Utakuwa mtu tunaitoa rasho mdara asidara wewe. Ale mana haki. So kuwa mwana wa Mungu ni choice. Mtu wa damu la Yesu. Kuwa mwana wa Mungu kinye mtu akasifa na Bwana. So the 4 lepers Pabali kusamba movement yao alipata sounding powerful ya walipita. But the army that had a powerful sound of chains. Whenever the body went to Mungari, they were there. But I open them to water. Mungari, orders are not to could you worship a Baganaka? Sanabashiki, I told us Zakanaka, who you only put to timing. Would I go farmer, take a we have a right time. And when we have a right time, God has created the right time. The people who are somebody is
empty. Vanhu vatiza ndokubva vasiya zvinhu zvese. Siji yakakomberedza Samaria ndiyo yakashandiswa futi naMwari kusapulaya chikafu muSamaria. Nokuti vakatora zvokudya zviri musiji mumasoja vakadzokera nazvo back to city. I want to show you one thing. Vanhu havakadzimba muguta nehama dzavo nekuda kweleprosy. But today nekuda kwekuti vane good news, vane mwoyo wekuregerera. Vaigona kuti vakomana mukana vanhu vakatidzinga iko kwatichaenda ngavasve isu tichadya tiri pano. Now forgiveness inoshanda munhu anounderstand grace. Nokuti dai muri nesimba renu mawana chikafu ichi aiwa nyima ivavo, but kana machiwaniswa nemusina simba naMwari, kunoti Mwari vatoregerera utera hwenyu, kushayiwa simba kwenyu, iye ndokubva ava simba renyu, ndokubva akutsindirai mhandu dzenyu. Saka kana maitirwa naMwari zvakaorodadira mumwe kana wavo zvisachinonzi nyasha. Ndakatara pane imwe nzvimbo ndikati munhu akaona ndine rings vakaiti vakarongekawo vakachata. Thank God for that compliment, but let me explain a little bit. Ndina kuchata ndakachatiswa. Wasine ndo zvanoziva iwono zvandakachata nderinga chokwadi ndakachata, but anoziva inini ndakachatiswa. Because akakakontribhuta kana one chamungodzi mirai apa, pendai apa, pendai maburi, pendai apa, pendai apa. Aibhadhara mumwe munhu akamutwa naMwari. Saka ndiko ndodadira munhu asati achata. Wosina ndambochata ndakachatiswa. Ndikakuchacha ndikakudini. Chizvo ndakaita. Kungotisamusumudza ichi kuruwe totatopfekedzwawo. Zveni imari ikatari imari midia imari andisive. Kuna akanonzi naMwari bhata zviri zvisana vapinde pamvura. Saka ndikamuona nhasi. Pandikoni kukuchacha. Kana boza handina zvandakaita ndine zvandakaitirwa. Havane zvavakaita nekurongeka kwavo. Thank God for that. But I've come to talk about the grace of God. Really beyond human effort and your intelligence. Kuvarini ndichiwana mari dzavo dzakadai. Ini mari dzavo dzavangibviri kubva kuchikoro haaite. Hamutozomira pamberi pavanhu Jesu. Muklasi chai kuti sunga taura anything. Vanhu vaibata promote kumana. Uone nhango mbera so ndi Jesu manje. Kama yopere. Kuna kuti ndikachiuka kumashure ndikatarisa leprosy kushayiwa simba. Ndoona ndine good news dzada kudzoka nadzo muguta. I would rather tell people the truth. Did I ask you why? This is the day of good news. Akufana kunyarara. Abana kusiba kuti mwarana. Pane nguva yekuti Mwari angavaine auziziwe. When God called me in 2006, pale ndopalitsa mtando na first ndaigara mkwanza na tu ndaenda betsoka ndaizvitongesa ndichibvunza kuti calling here ndakufungira because Mwari wacho andinyima yekomi because ukuchikuti ngomabvesi kuti silva nendarama ndezvaJehovha iwonini Jehovha wacho ndinaye but silva nendarama hapana. But at the end, kule result ya unosangana nayo. Unosanga pesa kupanaifamba nenzara neleprosy kugara ngatonezva. Unezva aida kutisane nazvo kumberi. Ndaboti family ndakadaro. Usanudza kuti musoma wakarekwa naNoah. Mvura yakana ari yakabva yosimba. Zvakakura mazuva. Kurati pa first week hakuna any change paark. Why? Nyika isi flat kaine makomba. Mvura yengofila makomba. Urata usunga nokuti anayo usunga kana yainyanyonayo. But kana ipa kufila mamwe makomba kune vanogona kushanyira okuzotsa murude kumari kaenda kupeka ichichi kudai. Kune vanhu beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari righteous kandi Mwari zvachose. Favor yako iri pamera panova movement. John chapter 9. Jesu kune murume waakaona ari
akasaka kanyaiva akaisa mumeso. Unozviziva here kuti meso ari sensitive kumafu. Saka patiri pachana changu uri munhu anobata kumeso. Meso ayadivha zvipindirana. But pane kuda kuti Jesu unoshanda nemafu kuti uone. Yeti mafu akaenda mumaziso auone. Fomula yacho dai kurumauka akaita pfungwa dzawina achisima mafu. Aigona kudaka mukuru Jesu kutoti ndiani? Uri kudei? Jesu ndiri Jesu Nazareti ndoda kuone. Wataiwa Jesu adaro angatosvere munhu aungatodzenga musa. Tinguva dzatakaresista kuita paMwari kuti tine mafomula edu. Alright, imagine anoenda kuzisiro kunogeza. Muroto unoti hamuna vanhu. Vanhu vanotokuudza kuti akudaro ndiani. Saka kuna vanhu kuti ndatsitsi vasingazoibvi kwa Mwari. Ofana ndi Jesu. Odzaiwa Jesu adaro uneperwa. Autora advantage yekuti auone. Jesu watinoziva akangoti kuna Bartimaeus chiona akaona. Indaiwo akuita zvaakuita izvo. Asi Bhaibheri rinoti paakaenda akageza akadzoka achiona. Kurati akaenda asingaoni but asangana naJesu anoita kuti aone. So kune zvinhu zvokuti zviri kutoitika muupenyu hwako zvinotobudisa pachena wega mufunga kwako kuti handina Mwari. Yeti akadzoka achiona zvinoti akaenda asingaoni but atomboita encounter naJesu. Kutosangana naJesu wanga usingaoni but wozoona. Kurenda usana paidzoka baba vakamuona vakamhanyira anga aine nzara here dzakabvaruka asina bhusi. Baba havana kumhanya nenyepini vakamhanya nerudo. Ende chandinoziva kuti asingalavharuka here garuka chikafu aruka bhusi. But baba vakasiya zvinhu zvese mumba ndobva vamhanyira munhu asina chinhu. Kurati baba varuda kumupa chaasi kuda. But baba kumhanyira mwana rudo. But mwana wari kumhanyira ane zvaari kuda kuti rudo. Kurati ane time yaakafamba nababa vanazvo iye asina chinhu vachienda kuba. But I love understanding yababa. Because baba vane vanozwisisa kuti ukabuda mumba nehembe nebhusi ukamhanyira kumwana kwamupa achiri panze haachauyazve. Mukomana arodiwa kumba. Saka kana asati asvika muyadhi yekumba musamupe bhusi. Saka kune zvimwe zvinhu Mwari vanazvo but hautrusting pauri kwacho kaunobva umweta imuteni uripo. Baba vanazvo but vanongokubata vongokukisa vongofamba nemuridzi wazvo anofamba neusina chinhu. Chachinoda kuti muidzire zvakanaka. Pane situation izvo zvaurikupindana nayo yekuti isaidha yewewo muridzi wayo unototi Mwari handina ndanamata ndakushaya ndakuita hapana chikubuda. Kana kuti maneighbors vanotomwa ndokutokuudza kuti dai waita serious nekunamata because hapana kana sign inoratidza kuti una Mwari. Period iyoyo netime iyoyo iriko yekuti zvinotoita sekunge haunamate Mwari mupenyu. Maresults auri kudai ari kuwanikwa masvika kukembi yeSyria. But along the path unenge une leprosy dzako uine nzara usina simba, yet God is on your side. So ndokuda kuimagina dai varume vakambozvijanja vega kuti nzara leprosy Mwari wacho hapana zvaarikuita ngatikogara pasi ngatidzokere. Yet Mwari apoza sound huko. Saka ndiwa vanhu vanokonaka vachifamba. Why don't you got to go up road madzoka pazvinhu zvenjazva. Ruth une vhangeri raanopiwa naNaomi. Opa naRuth vakapiwa message one zvokaimba kwenyu kune zvimwari zvenyu nenyama dzenyu. Hatigone kubereka murume anokurorai. Mumwe ndokubva adzokera, mumwe ndokubva aenda. Akaenda ndokubva asvikorohwa. Akadzokera akamuzwa kuti akarohwa yamupereka. But I want to show you a picture. Vakadzi ava vari two. Already Mwari anga arizeva varume two. Ukaenda kugura kuti chapter 4 inoti. Paiva the first kinsman redeemer. Akapiwa opportunity naBoaz kuroora kana watadza gindi chatora. Which means there were two men waiting. But already kuna akadzoka murume wakariko. Azvaita kuti arohwa nemurume wokutanga nokuti murume wokutanga was already designed kuna opa.
Boaz asiye kutanga rende kuchi chapter 4. So there was another man akatozobvisa shangu custom kuti azviite mundiro yemunhu. Kuti amati atoripo mumwe murume from 22. So tine vanhu varikuona mozvi zvavo zviri. Why do you want to have a judge on leprosy or no matter serious? Would you go to the last or no matter serious? I'm not saying you should not approach or which no matter what states. But one thing I know is not to shut down. And which no matter what you do. A change will come your way. Why would you have a noise? I'm not so confident. So why don't you see the Buddha? I tell you, he has family in town. I don't know what they are mark. It is so little more what we are making who patients at. Bible Ramon knows what Jonah prays. I don't know where. And God commanded the fish to commit Jonah. But I don't know Jonah. Where was the fish? Menza, Ruta. Here I pray to my husband. I don't want to that I don't know anything but fishing in your zone. There is a time in life you are going to need a leprous, which no matter what the healer. What am I not to heal now? But unfortunately, this is the day of good news. But if good news, same way leprous. Not like I check up my results. Like I said, there is some problems out. But I also want to go and tell my results. I had three lepers. I had but in Punjab. Grace is a real Yasha. See beyond your effort or your intelligence. The only day is how to dance. Profile one more than what you do. Tell my holy decisions. But don't drink and drive. But I discovered if you don't with accident. And you will not accident will correct. And what over will correct. What you want to know. Some drive or everybody I'm shining. You need to press. Some of the defensive that also like this. That one I write in your house. What do you want to know? Unaitwa huna ushindi na nyasha za viso. And well-trained soldiers running away from a sound. But who pay for the meter? One for the one chichi kuya. But like you have one noise. Lega no akati ayabachini oseli jupiter. Tabara ngati yeti zvinoutizwa zvatinai zvakaonekwa vaifana kuseka tuvanhu zvakapira nenepositutadza kufamba ndorikutizwa nemasocha kunati vanhu ava vasikutiza varuma but mwari ndiye ari kukonzera kuti varume havagone kubata zvinhu zvavanofanira kubata muraifu chechi nitoi zvakanaka usanyemerwe nevanhu kuti problem yauinayi God is not on your side. Serious. The 4 lepers, Grace, Nyasha now, but I don't want to heal now. Like I want to results are beyond what you want to type in one of the lepers. I'm a living testimony. Ever results are beyond what I can do or what I can achieve or say. Ndinesha ndinoona nezvibvunza kuti ndibhorani kusayiswa nezvakadai dziri nyasha. That in COVID, that's 2022 or 2021. I received a call. I'll give you this one testimony. I received a call. I don't know to young one in town, but I don't know. At first, I reached out was a stranger, and I said, I want to know who we are being able to go on a shumba. Just close to the Banasa. Then I went there. That's why I've seen you preaching one day, which I am for. But I am for that show. But I feel my shops are also. So why do I have laid on Veranda and look at how the disability? So the man is a Seventh-day Adventist, but I can't show it also. So part of the which I am running Veranda, what about later? That challenge of the next day for this whole year, the COVID, you know. I want to preach you on salad.
office. And they didn't take for the whole year on salary, which is the way man, you want to have a guy or not managers. Women ask them here, but in one of the Shumina, the other way they go on a show. It's not what's an obscene. Not what we pay our money. But when I go to fight some they don't know any good. When you share a subscription, you just say, Gambate to my graph to go but I'm down. But you want to so many companies are right of the supposal. Put on a look that is the winner. Imagine the person that a farmer, no time where I want to Yasha. Yet you have to want to Yasha, please some creative. But if I want to do what's in the one. Jabo baro wanyemu too much or what would you do? And I was able to Waroka Fat, no time and see Shomaka Fat, no baro Fat. But if I don't send them, we are going to get some farmer. Do you question of the Muyabi what was that city? Put the end of what they died. Here about the Pombo. Check out the morning of what we got was at 1,000 farmer. Gamba blessing. Yahuya ni grow. But grow, I didn't pay. But you want to install a game, man. Can I go to the yes. Jacob became weaker. Malo is the tower of the farmer. No barrel de la corner Joseph. No barrel de la Benjamin. He's now weaker. But how big a change with destiny is let's say now America is a strong name. But Joseph and Benjamin. Benjamin was America. After encountering war, he became man. The only man who is Mara is a Egypt. But it's a Raishimo. Joseph don't pass 2 years in everything in a Benjamin don't pass his payment. Benjamin don't tell that Jesus is the one who brought Benjamin is nowhere right hands. So Jesus is the one on the right hand of the Father. So I don't know what so these 4 men are not Simba, but I'm your man. Mwari wapindira pa movement yao. Kuna akati kwa bacho profit kwa movement. Wana cheka zvakanaka. Ndovaita nharo akanza ungacho. Ava vana chavanzwa but vari kufamba. Because a problem in church ndekuti vanotonzwa vantu havaiti. Vasinganzwe ndo vanenge vanotoshandwa naona Mwari. Kuti vanenge vanoparidza pastreet havana chavanoita. But vachida kuparidzira aipfuura ndiye akanzwa Mwari sota saka. But I want to tell you that one very difficult season. I don't know if you what's in but pane level kana nani kuranda washine. Basi wanu bana to men of God nani kuranda washine checho. Wani mana so muone checho kuranda. Chaikoneka. So the way what is it that's been mara asunza bo then mara wanda kunyasha. Yetu Mwari arisota ini. Fune kwa kama manya kubeli. Don't want to know maximum. It's so time for my. So movement here now, I now know join those movement here lepers and pass. Mwari alisije kuli just no posha mziwefu. To an extent you wish little sina basa. Jute ndio kuita basa na mwali washo. Hakuna hata join these 4 lepers. But wanashika ukeni wakawana shaka sana. Someone don't back discover it's not a nasty day of good news, which is the day of the gospel. In other words, one of the machine, Jatachi, I should only many time they do. Don't have to fight that I have some time here. This shall get one who pay you out. I will not share the one for no Peter, and I'm told you to my kids' wife. Why you never put a hat in Wari? That's not watching for all watching. Put it at a wrong acre, but not watching for all watching for open. When we go to
iyo zvako hakuna kakutoza zvavangobuda chauchona mulaisika kungwara nekurongeka sikuru zvakanaka, but the best of all, grace must be upon your life. Nyasa kusvika pakuembarasa vanhu vakangwara kana Mwari wadzingurisa. People with leprosy. Vaona kuti pavakadzingwa muguta vakadzingirwa leprosy. Padei ravakadzoka nechikafu hakuna kavadzinga. Mwari anovapa nyasha dzekuti even leprosy dziripo. Pane kuda kuti vanhu vane nzara vanorespekta munhu ane chikafu. Havaongorori zvakawanda. Baba kana une nzara baba vaya munhu ane chingwa hautarise kuti akageza here haarerisamu here. Nokushedzera kuti vakurima tipeiwo tibatsireiwo. Kuti Mwari ane nyasha dzaakaisa pamalepasi kuti healing haipo, but uchaona chinhu chikudiwa nevanhu. Joseph ndiye ari kugona kurapwanura hope, iye ari musungwa. Vari free havagona. Mwari kwakuisa chinokosha pamunhu ane cheni, vari free havana chavanoziva. Mwari ngaakupe dzimwe nyasha dzekuti kukatsvaga wakanzi ngwarii kuti vaite zvinhu izvozvo vachashayikwa, kuchawanikwawo watanudza ane chaanoziva. Wainekuda kwokuti varume vane leprosi chakavadzivisa muguta maperembudzi, chakavadzora muguta chii vachine maperembudzi kutusi. Paunodzingwa unogona kukudzokera nekuda kwenyasha. Pausingagamuchirwe unogona kuti nyasha dzapamusoro pako vanokugamuchira. Because I don't remember group there, our office, our city. We just want to write a man. We are a man. We just want to write a man. What does it sound to me? It's not it. Don't tell me who you are to tell me. Ah! When I see you, I don't know where you go. When you come to Santa, I go to that way. Then I'm discovered that I have a lot of friends. Insiga sio ndani shamba za kwenda mtaani. Sasa tusimama swali wachitoke mind so. Ruwa mwetu kasubiri. Usawo mtaka sika so. Fisha kama so kama unataka comment but anati nile boss. Anaona shamba. I give you an example. Batali ndio chakua za mtu. Mababa ndio chakua wanataka kufariki. Laila madogo na mabao. Why was wanaita kupenda sisi. Sasa mmoja wewe ungia pale afua kashibaliza. I right here over time wa mareni kusema. Alaina amba kulanga sasa. Mas ndio mtu zao kaida la pia tu chai pepe. Kana mimi halo ni mfone rejeshi. Process. Dr. Hana Shama. But you see na Shama down. God joins me. Mwala akasamba na. If I was supposed for anything, but I had to create a sound. But when I was so kana for anything, but I assure you God is faithful. He is with you. Uchaona nimeni nizapa chitaura. Yes sir. Ushirimpeni, isaye kuti pa list vanhu vanenge vakafa. You are qualified. Amen. Oh, we give that in the last day. How stop to see? Jonah amakuda mboti. Akakandwa mvura. Mvura mai vane chinhu chadhizaini mwana Mwari chichinyengezi. So pari pamwe kuti Mwari vanotitamba kuseri kuri beyond human understanding. Jonah vanofana kushandisira kuti kunyeneva kuri magara kuparidza so. Don't be a person who got a new to the woman is out of me. Who did someone ask us to come back to see her? Well, that is how many times. Wakati wacheka mbona Yesu waifunza ndio bora kakula tinono visiwana lidogo. Baba wote baba shule kwa shida ya pesa. Kuna ngalo itasekuka anapokuwa hivi chitaura kwa uzo ndio alizauza. Ndio tunataka kukula. Kwa sababu ile sio sio bila prayer. Watu wakasana na tutaiti kwa prayer. Kuna mtu mmoja watu hicho walizana kabisa baba. Kwa mwanzo Arnold wauna mati. So unofunga. Mwalimu kushinzwa. Tine shimu mkati kuna unaona ndio business. Kuna sio wakasana na tutaiti prayer. Watu waitoka.
2014 I was teaching Manafet somebody not Mana Project was to Fama said, was not family soga. Now we have said about Kumba, look on the eye for today, and they say we take a remote. Motor, Parodi. Cosa vuole con Mati, motor. Io non fare una cosa che dobbiamo non sempre muta mwenda. Pali mama kuti pali kuti kuna manje mnakumbuka ndio kuti tuna manje wafutimo. Unataka kwa sababu. This was too much. And mali yako ndio mwisho. Iwe. Akaona kuna moto mwingi mwingi. Kwa sababu usifundishe. Unataka Wakashuka wanaanza kumaliza bila paketi kwa lugha ya paketi. Huyo wanaona ndini kwenda kama sasa tunapenda kumcheshi. Hatuna mkezi mtaenda mkezi mungizuri. Nitaje kwa kwa wanaita vumbi. Tunaona mtizamaji na roho kama hiyo ile vumbi sikaite. But for women and come somebody talk about another I stay marana na mkono na tabula ni pande hizo. Shughuli za hema hizi. Hey. Letu wanaotenda mbele. Wakati mwingine kuna festival moja yashi. Bana watu yani sio wanakuja moto kwa. And that shit was not the voice. But rumor ya kanisa ndio hapa hapa tena. Inaibali sana wana. Kwa mwalimu mtu pana achao ya pana. Alo Israel. Ndio tumtengele moto. So moja ile kana tena una fest. Ilo nasuka mambo. It's over to the front of the I don't know what is rising up. And my neighbor had a difference. Or what other is my papa had a difference. I should situation never signing period. God is not even signs. I can tell you that. Basically, when the right to move, he creates a sound. Basically, when you should have I need to speak I need know, but I should family that help me. I should go guys in a shop. I'm sure my time is done. But church, kuna results alifanya ukuza kutahusiri ajwani kwenye time yako. Ndiye. Results yao kana wewe discover. Hauna kana mrokushaira kana wana. Au jite kutundade. Wewe ndio hizo zote hizo zinapitwa nini zaitwa na mwalimu ndini. So we can encourage another. Unosiri sawa kama za maisha matendo ya leadership. Wote ni watu wanashinda wa church. Church asidenga. Church wote ni wa church. Kata nani ndio church na asidenga. And I want to want to stop change to the party. But one thing I want to assure you, I will not let someone else out. I don't see what plan one. Issue is not to one of my other, Abraham. But when you bend, whatever for other means, what all it's very good. But we beg a other source. But we catch you with Zimmer, who went up to see the apple. God joined them. They were not aware. But my results are now this is the day of good. And it's not also showing there is a result waiting for you. Mukipenda kwa hiyo moyo, usali kukuli na wewe. Ukiaisha katika kuna mada, siweza. Atumaria shidatiza. Unekuti this za uchaka kura. Sakiba ndio wanakukuta kwa shifani sasa. You know what? This is the day of good news. The day of good news, the day of good news, the day of good news. Kunewa on leprosy did not declare the day of good news. Kunewa sinadi wenye matako did not declare a day of good news. Kunewa na hiche kwenye kuba sabawa shanda. I declare and I declare the day of good news.
Nomeka leprosy vipauri. Nomeka leprosy vitawashorododa. Natuma na maruti nikunze. Today is a day of good news. Today is a day of good news. Jakadao ni leprosy. Ushaika mazauta nuchisa. Jakadao ni usafunda. Ushaika ibaino chisa. Jakadao ni shauri. Ushaika uchato nuchisa. Jakadao. This is the day of good news. Yes, I want to pray. Father, I pray in the mighty name of Jesus. This is the day of good news. This is the day of good news. Baba endaibe munu kanselisa yatsawo endaibe kwamba ushikaira muna matabachuko ino mwana ndikutendera nautsakanaka ukatile ino kole nautsakanaka kune mwanasikana akarichetu akarewa akazuripana ndikuti nautsakanaka mwayonashanga nevakeleprosi. You are the same yesterday, today, and forever. This is the day of good news. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Amen.